Magadi magadi muri eZimbabwe zita ndi the Lioness Gwenyambira. Ndauya nasi nechirongwa cheAFAAZ All Female Artists Awards of Zimbabwe. Ndiripo pachikwata chichange chichi tarisira kuwana migove. Muri eZimbabwe titsigirei chirongwa chichange chiri kumusi wa 27 March pa Longcheng Plaza panonzi pa Casino Marina Top Deck. Matickets aripo uyai mutenge mutsigire mwanasikana. Neuwandu hwedu hemutitsigire. Ma links ekuti futi achanga ari pasasi pevideo rino muchamaona. Mufunge chiitiko ichi chiitiko chakakura kwazvo kumwanasikana nokuti nguva yese mwanasikana anga achikanganwiko nguva yese mwanasikana anga achitsigirwa asi gore rino ndiye zvedu kuseka kudai kupemberera uye mutitsigire muri yeZimbabwe tinotenda vakaronga chirongwa chakanaka kudai.